Amen. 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 Saka nao na zote ya dombo na gari mo avu na kaore. Pane munhu aida avu, akakanda dombo, avu vara mchora dombo. Amen. Pane munhu aida avu raipa, akabva akanda dombo, dombo racho rakavhara turoni avu. Chakaitika chiko munhu akazoti kuti avu ridone. Pane something chinofanira kubva kwandiri chienda kuavu, kuti avu ridone. Kwachengeta kuti avho rigotora dombo chiko chakakanda chakakurwa ni avho. Rugare. Amen. Munhu akakanda dombo. Akanda dombo, dombo bvara nobora avho bvara pina mu avho asi avho harina kudona. Akazviziva kuti ndofanira kukanda something kune chandiri kuda kuti chidone. But mistake yake ita ndeyekuti chakakanda chakakurwa simba nechaita. Saka mito kuti avho rakamutorera dombo rake. Saka aitozoti kana ndichida avho ndofanira kunhonga dombo rangu ndokanda kuavho kuti avho ridone. But mistake yakaita manje kuti akakanda dombo diki. Chaizvo zviro kwazvo. Rugare. Amen. Munozoti kuti uwane makomborero unoda pane zvaunofanira kutanga waita. But chaunoda makomborero asauwe zvekuti chauri kuita chacho chatorwa nemakomborero. Amen. Pane pakubva kuti pane chauri kuda. Handiti. But chauri kuda chacho manje according to you chiri kutorwa. Rugare. Amen. Kana zvinzwa baba zvakavigwa mukuvaka. Rugare. Kana ukavaka neshoma rupa zvinotorwa nechavavakisa.
Chakaika ni chakuti dombo rakaita ridiki pane avho. Saka avho rakabva ratora dombo racho. Saka zvatiri kuda isusu, makomborero atiri kuda, munamato wedu uri kutorwa nemakomborero acho. Why? Because makomborero edu isusu zvatiri kunamata kwedu kwacho kudiki dzane makomborero atiri kuda. Saka makomborero acho ari kutora zvatiri kuda. Saka ane problem ndiani? Tisu tine zvishoma. Why? Because pane zvatiri kuda, but according nezvatiri kuita zvacho, hatisi kukwanisa kuona zvatiri kuda zvacho. Saka problem ndianiko? Ndedu isusu vacho. Why? Because siye isusu dombo redu riri kutorwa neavo. Saka Mwari wacho achitaura nekuti kana zvaunoda zviri desired nezvauri. Noti kana muchinamata kuna kwa muchiti takuda mvura igonaya, Mwari haana ise mvura. Anitanga aona pasi kuti mune mvura here. Hatisi kungoona. Rugare. Amen. Because muchiro kuti mvura inonaya inonzi rain. Kana yasvika pasi yakunzi water. Saka nama kunoti rain inaye Mwari atati kuti mune water. Why tizo kudaro pose kana mukana matira rain Mwari anobva aunza zuva kuti kuevaporate mvura inyiro kwari. Saka kana mukana matotura mvura inonaya Mwari anobva akupai zuva kuti zvamunazvo zvikupe zvamuri kuda. Because kana ukatora evaporation hakunaye minzoti Mwari hangu kupei imi mudivora makutanga mamupa something kuti akupe zvamunoda. Saka ndaiva ndekuti kana pane chauri kuda chakavigwa mune zvishoma zvaunazvo. Rugari. Ndambototi ishoma imbeu. Mwari akupa mbeu kuti usime bhati uri kudya mbeu yacho. Saka kana wakuti Mwari kana pano kumuda muda mvura Mwari hakupe mvura inonaya. Mwari kana mukati takuda mvura Mwari anotibwikira kugopisa zvisingaiti. Seiko achidaro ari kuti yamunayo heyo yekuno. Saka neukapisa musina yamunayo hakunaye muna Mwari wake. Mwari akakupa zvishoma zvekuti zvigodera zvakawanda zvauri kuda. But nhau iripo ndeyekuti haudi nezvishoma zvako. Saka nhau yapo ndeyekuti chiko hauzvifariri. Why? Because pane chakavigwa mune zvaunazvo. Rugari. Amen. Ukoona munhu akuenda kumasoro akuenda matoro ndakuda mwana ane mukadzi. Asina hadaro. Rugari. Amen. Uzati pane zvaunazvo zvinodera izvozvo. Rugari. Amen. Ukoona munhu akuenda matoro ndakuda stand pane kwaanotoshanda ari kutambira. Asingashandi haana matire stand haana matire basa racho. Rugari. Saka munhu anokumbira according to zera rake. Rugari. Amen. Tikatora vasikana kamwana kadikidiki kamusikana nemukuru wesevasikana. But pane prayer inonamatwa nemudiki nemukuru. Mudiki anobatwa kuti dai ndikapasa chikoro muhomba kuti dai ndikaroorwa visasikana. Chicha senza prayer request izera. Rugari. Amen. Saka sometimes age yacho inodena zvaunokumbira kuna Mwari wani mese muri vasikana. Rugari. Amen. Tese tiri vasikana but katakona kuti zvinosiyana seiko according to age zvinosiyana. Rugari. Amen. Rugari. Haleluya. Tese tiri kuda zvinhu zvakafanana but pane zvimwe zvinodenwa according to your age. Kuti kana wakura pane zvakadai so pane age yekunamata kwaunoko kuti yatosiyana. Amen. Rugari. Amen. But chakunetsa vanhu vanhasi haisi kusiyana. Yewainamatira uchingokura ndiyoyo haisi kusiyana. Rugari. Amen. Rugari. Amen. Pane zvimwe but kana wotonamata Mwari anoziva kuti uyu ndini inguyu ari kunamata uyu. Rugari. Amen. But according to age zvinhu zvinotosiyana. Inini pandakaona avho rochiri mudiki nangoti avho but age yazokona kuti uyu munhu atorerwa dombo rako. Rugari. Amen. Anga asingadi kusiya dombo but aida avho but avho rakasimba zvekuti atora dombo racho. Rugari. Amen. Rugari. Amen. Kana pane mwema dziri pauri haikutedze kuenda kuchechi inozva kuti nemunamato wako toutora. Amen. Vanotouya vese vozoti nemunamato kamunamatiro kako munamato wako toutora mufunge. Amen. Rugari. Amen. Saka according to age zvauri kuda zvazviri kutorwa. Rugari. Amen. Pane pamboti kana wasvikamo zvinhu zvako identity inochinja. Rugari. Amen. Kana ukadedza Mwari mulife mako pane zvinochinja.
mugari. Amen. Akona shida ni mungu munu. Pane wangu wantua nchini wakapina mlefi mako life ino chinja. Afu example hili po mugari. Amen. Sinashe mugabe yako ya kumbia kwako. Uchizi baba ningi unazara wa Cosmas. Atinashe atipoka. Mugari. Amen. Akashopa jeli bago. Watu wa Cosmas. Wai shadaro. Ani chimo chukwa ni chaluzo. Tsanu wa kuchengeta vasi wako. Unazara wa Cosmas. Mugari. Kwa watabori. Yesu akawwe unazara wa ani. Amen. Who are you? I'm going to change the identity. What about you? Yes. Rugari. Amen. I see you. Amen. I will see more for the Cosmas. Amen. Rugari. Amen. Amen. I will see Baba Ninga for the Cosmas, son. Rugari. Amen. Who got to get Jesus for the chocolate in Buddha? Rugari. Amen. But you can look at Samutsaga. Unochema. Rugari. Amen. Eh, jauru kuna arama hii. Haikena izi. Patika na ukasa mchwaga. Unurana maori koku. Rugari. Amen. Rugari. Amen. Munu, akenda dombo uyu. Aida avu. Pati avu. Ratua dombo raju. Rugari. Amen. Uwa, jenitiko. Ziri kukuru wisa zoka simba. Dani, mvoru kuru wanasu. Amen. Vanu, wanu, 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 puti batu ni matuombo. Rugari. Amen. Zvakuda kuti uone varikuru kuru wanavo kuti ukwanise kuchinja kamurwiro. Amen. Rugari. Amen. Kwese kurwa bati kamurwiro ndo kanochinja. Amen. Rugari. Amen. Kuti avho ravatema nedombo ikera. Watoda kuchetsedza kuti dombo iri neavho dombo rata riri iki pane avwe. Rugari. Amen. Nedzidza rako iri. Kuna mateka 1% zvoda kutsanya izvi tsana. Amen. Because kana mateka 1 ka unotorwa mune mato wacho izvi zvekudzinda kwacho. Amen. Isho kwadi jojo. Amen. Saka zvakuda kuziya zvauri. Wazviona zvauri, Mwari haakuchinje but ndiona mutsvaga. Rugai. Amen. Kuna vaibhuru akataura kuti hanzi Mwari wamunotsvaga. Anokubatsirai. Kwete kuti anokutsvaga wamuno. Rugari. Amen. Wanjamwe vakoni vanyasha rugari. Amen. Bozi Abraham haana kuti ndiri. Mwari ndiye akati ndini Mwari waAbraham iye pachake. Akati Abraham zvino ndiri Mwari waAbraham, but Enoch anonzi haana mbotsata but haana mbochindiri Mwari waEnoch. Rugari. Amen. Amen. Pane vakangowanirwa nyasha, pane zvavakaitawo. Koite vasina kuti mbochedza saEnoch but haana mbochindiri Mwari waEnoch. But kuna Abraham akadaro. Amen. Saka pane kuti ukada kuzvikombia nazvo unochema. Amen. Rugari. Amen. Chasiana chiko apa. Izera iyi. Because Abraham anga ari munhu waMwari anga siri Mwari. Amen. Rugari. Amen. Saka zvakuda kuona kuti akuda Amen. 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 Dombo iri azauti kana ndina dombo fazo iri mudenga umu ndofara kutanga ndatora changu chiri muhomwe dombo ndokanda but chero chi usawane chikuzvo ndoti wakanda zvishoma. Amen. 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 Kana ukasima gwani mutsango uchibage haungambokuwo zvakawanda. Wakanda zvishoma chibage hwari mumunda hwari chokuda kuti torwa chikafu nemasora. Wakanda zvishoma. Rugari. Amen. Saka zvakuda edge kuzvedza zvotaiwa zvangu ini zvinombodei. Problem yangu iri pandiri inombodei. Ukaziva izvozvo hapana chinokunetsa. Why boss kana ukakanda zvishoma ropa fadzo rinotorwa. Rugari. Amen. Uchida mukombe ugara uri sapa utoreke. Rugari. Amen. Hautoreke. Rugari. Unofara kubhora bhora runakidza zvisingaiti. Rugari. Amen. Why chinakidza bhora ndinoti kana timu yako ine mainjari haizi haisi kutamba. Munongotamba mune manjari morowa. Rugari. Amen. Wewe vachidaro havatewa timu yako ine vakaona vari mainjari hamusi kutamba wiki rinori. Munotamba. Wai izvo kuti hongu mune mainjari but mune vamwe vamakareseva masabu.
Rugari. Amen. Takana zvozi takuvaka, hatese kuti hosi kushanda, une masabu pamwe uchanonga maro bhata. Zvinonzi sabu shuti. Amen. Amen. Rugari. Amen. Sabu shuti, ndekuti pamwe uchesanga ndikupo mari, yaenda kupa ndiyo, isabu shuti. Rugari. Amen. Yesaka raewa, unokuda kuti nonga tendo, iyo ndiyo. Amen. Masabu. Amen. Zvekuti asenda vana tirosati ha havasi kutamba havazviziye mune masabu rugari amen pakuti izvozvo hazvitariswe kuti wakakuwara papa ha tofuma kuti unawo masabu ako nechi rako ripinze mugiraundi rugari amen pane pamwe pacho pekuti neeji yako ona kuti gemu ripospondwe haripospondwe bhuti dombo rako rinongodyiwa neavo amen zvekuti ndakana roko richirwadza abva richiziya rinongodya dombo racho rokunyima rugari amen rugari amen kana ukasakowa pano kana ukasadyara panokowa vamwe iwe unokokowa sora rako mwari apindura ati no rugari amen rugari amen saka nhau iripo yai kuchesa dombo rako kuti dombo rangu richandiri kuda chii chakasimba padombo richandiri kuda wai posi dombo rangu ndakanda dombo rangu harira kutoka pasi radyiwa ndichandiri kuda amen amen saka zvaanotesa according to zira racho zira remhepo dzava kunetsana nadzo idzi hadzidi prayer one uchirara idzi amen dzori kuzana nadzo idzi hadzidi kuti mwari baba 2 minutes unge muna vato vesadza idzi unokuwara dziri kutora amen amen saka zvakuda kunoti zvangu zvakamira zvakadai so kana ndikadai so ndinofanira kuti ndiidentity yekunamata kwacho amen because dombo rangu riri kutorwa iyi rugari amen rugari amen because madimoni anotokirema munamato wako munamato wetu mezungu wesaza musanyi baba amen tsano urotorwa urotoreka amen rugari amen rugari amen saka zvakuda kuona size nezera kuti unoti nezera rakadai so iri rakuda kuti zvinzwa iso rugari amen Messi 1 rugari amen but inochinja according to age yawo rugari one minus 3 kuva kufana vadiki inonzi it can't but kana watokura yakunzi minus 2 ise math but asiya nepfungwa dzacho amen because izi pfungwa dzakadziti minus 2 dzitato dzikuvadza rugari. Amen. Saka life yacho ihwani, haisi kuchinja. But iri kusiyana seiko, zira rako richimwe ridiki uchiri pa it can't start kuda anza. Rugari. Amen. Saka zvakuda kuti uchinyaka kuchiona kuti apa pakunochinjwa identity apa. Chitsvaga anochinja identity yacho. Rugari. Amen. Chitsvaga chokwadi, hanzi vanongopara nekushaya ruzivo. Sometimes unopara nekutoona ruzivo rwacho. Rugari. Amen. Because munhu akaparira aona zvo aitozoti ndikakanda dombo abvo rinodona but anotoza kuzoti panoda dombo homba amen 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 saka zvakuda kuti uchiona kuti zvekwangu izverudzi urwu hazvidi kuna matoso izvi zverudzi urwu zvinotori unotangasana kuti wakatsanya pamwe munamata utorwe asi kana mata 2 minutes munamata unotorwa because zvori kuzarangu zvihombe but vori kuita zvinyekenyeke Rugari. Amen. Avhoro rikude iri rihombe panotoka dombo hombe. Ende dombo hombe rinoneza kukanda. Rugari. Amen. Rugari. Saka zvaridza ndezvekuita seko, uyu munhu ari kuda avho, but ashandisa dombo diki neavho rari kuda. Maroba vadzo ari kuda akakura, but type yekunamata yako chinja formation. Amen. Zvira kwazvo. Rugari. Amen. Yekerekejo ibatsira iwe inobatsira but hausikubatsirika. Why boss type yauri kuita yacho haidi izvozvo. Kuchechi sande kunona matwa kashoma, but kana ukazvitsaurira zuva rako munona mata mukuru. Zviro kwazvo. Kuzvimwe muto kuchechi iwe kuti munona matume zvokokatwa, dzekwako dzinotora.
Amen.